respect for the message, man. Mr. Troy na Mad V Vindala Magazira chinyama beat Alikin unondituka ndakanyara neita uno wako ndakanyara andinobaiza unonyara ndozopakona seiwewe uchinyara ziva kuti ndiri munhu mumoyo mangu ndinorwadziwa anyway me depan neunhu wako iwe awande uchandiruza kundiruza neunhu wako iwe awande uchandiruza zvinoitwa nevakadzi ndinoita wani kugeza nekuchechi ndinoenda wani kukusukira kukwachira kukwenira zvakawanda ndizopedze nemazita bebi unongogara wakamudhura kana mubhedhurumu unongomudhura itesei inini ndokutya imba dzepadheni dzinokuziva unodziputura neunhu wako iwe awande uchandiruza kundiruza neunhu wako iwe awande uchandiruza kumba kwedu ndiwa kwanditora wani uchiti tichagara life inyowani animbopfare zvaanenge ari mawani ndodemba kumba kwedu kwamutori nani ndikageza aunyemwerere ndikakoguma aundicheukire kana ndega ndakutanga kuzvishora murume wamukandipa mwari mutorihora neunhu wako iwe awande uchandiruza kundiruza neunhu wako iwe awande uchandiruza zvinoitwa nevakadzi ndinoita wani kugeza nekuchechi ndinoenda wani kukusukira kukwachira kukwenira zvakawanda ndizopedze nemazita bebi unongogara wakamudhura kana mubhedhurumu unongomudhura itesei inini ndokutya imba dzepadheni dzinokuziva unodziputura neunhu wako iwe awande uchandiruza kundiruza neunhu wako iwe awande uchandiruza unondituka ndakanyara neita unhu wako ndakanyara andinobaiza unonyara ndozopakona seiwewe uchinyara ziva kuti ndiri munhu mumoyo mangu ndino